Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Ichi chirongwa chema Family Secrets, kana uine secret iyo yaunoziva yemumhuri, any family secret that is happening in your family, zvinhu zvekuti munongozvichengetedza paukama. Please come to my inbox and tell me your story. Pane nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Nyaya iyi yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 35 years ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichikukuudzaiwo iyo family secret inoitika mumhuri medu. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. So isusu tiri vana vemadicon, then mukoma, the first born in our family, vakabva vazorora umwe mwana waelder. But chokwadi checho chaicho mukoma, this was an arranged marriage. Izvi zvinhu zvekuti zvakatogara zvaplaniwa nevabereki vangu, but vakazongozviita as if mukoma wangu he was madly in love nemwana uyu waelder. And the elder ava at that time patainge tichiri kuZim tichakura vaiva nemaUD drugs avo. Saka ndio andingangoti ainge akachiviwawo nevabereki vangu, nekuti isusu zvedu we didn't come from a poor background as such. Baba vainge vari munhu aingoshandawo pane imwe kambani, mama was a teacher. Saka waingova upenyu hweya hwekungoti you are not broke but at the same time you are not rich. Saka vabereki vangu shungu dzavo dzainge dziri dzekuti vange vachizoconnecta mukoma ava kune mwana uyu waelder, nekuda kwekuti elder ava vaiva vanhu vaiva nemari dzavo. Saka elder ava nemudzimai wavo vainge vakangoita vana vavo vasikana vatatu. Saka pavasikana ava pano umwe 1 akazoshayika, ndokubva pazongosara vana vasikana 2. Saka vabereki vangu izvi vakatozviita vachitoziva kutoti since vaelders ava vainge vasina kumbogara vakaita mwana mukomana kana vakazoisa ivo mukoma pachinzvimbo chekuti vanobva vazoroora first born yaelder ari musikana, which means kana pakazonzi ivo elder vakafa, there is a higher possibility yekuti marori avo ainge ari aelder achazosara ari muzita ramukoma. And mukoma ndikangoti the plan that was done by our parents, the plan yakatoshanda, because mukoma vedu like zvaizvezvi mukoma, if you look at him kana ukatarira kumhuri kwedu, you can see kuti mukoma is far ahead, because vakazoboostiwa not zvekutamba but zvekurevesa nemaelders ava. So ivo vabereki vangu vakabva vatanga kuita bring closer maelders ava, vaigara vachingoinvitwa kumba kwedu, then mukomawo vainge vachingonzi nevabereki. My mom had a vision since vaiva munhu aizivikanwa muchechi nekuti vaiwanzokuona mavisions. I don't know how true it is neplanning dzose dzavainge vachiita. Ivo vakabva vati vachiudza mukoma, ndaona vision, and the vision ndaona iwewe wakamira at the altar, wanga wakamira nemwana waelder muchichata. So my brother vakabva vatora zvinhu izvi ndokubva vazozviisa mumwoyo, vakabva vazotanga kuita bring himself closer kune mwana uyu waelder until ainge ava kutomboya kumba achitombogara kumba, but following the church protocols dzekuti as long as musati maroorana hamutendedzwe kuti munge muchiita zvinhu zvisina basa. But zvainge zvatojairika uye zvainge zvava kutozivikanwa kuti uyu ndiye ainge achazova muroora wekumba kwedu. Kuzonosvika ivo mukoma vachizoroora amai guru ava vakazotanga kugara vose, but after vabva mukuchata mukoma ndo patakatanga kuona kuti maiguru ava vanoratidza kuti ivo ingomwa, because mukoma vakazotanga kudzoka zvekare kwatiri vachingotibvunza, vakatanga kutaura nesu isusu hanzvadzi dzavo about mamwe maissues avo ainge achisanganikwa nawo nemudzimai wavo, because ivo vaiti mudzimai wavo ainge asingatoteveri zvachose. Saka vainge vava nestress yekuda kuziva kuti kana munhu asingateveri anokwanisa here kubatira pamuviri, until tazobvunza mama vakabva vati ndiyo imwe saini yekuti munhu ingomwa iyoyo yekusatevera. Saka mama vakabva vati mwanangu, kuti unge uchiramba mukadzi wako hazviite. Ndopavakabva vabuda pachena zvekare kuti
ivo vainge vakaita kuti mukoma vange vachiroora mwana uyu waelder simply because of financial gains. Ivo vakabva vati mukadzi wako mude nekuti iye ndiye achakusimudzira muupenyu, uye kusimukira kwako ndokusimukira kwedzinza redu rose. Saka mukoma vakabva vatongoitawo get used to that fact yekuti amai guru itori ngoma haizvari, ende vakabva vanzi namama usambofa wakamutuka mukadzi uyu kuti uri ngomwa, because she is such a blessing in your life and a blessing to your family. Iwe chingoita zvinoita kuti ange achikuda, ita zvinoita kuti vabereki vake vange vachikuda, so that vange vachizokuboosta muupenyu. Ende zveshuwa mukoma vakabva vazoboostiwa muupenyu naelder vaya. Makore akati ati fambei, mama mysteriously ndopa vakabva vazodzokera kwavo kumusha uko kumasvingo. Vakati vachibva ikoko vakabva vauya nekamwe kamusikana. Musikana uyu wavakauya naye ainge achitori wechidiki mukoma, I think kumaform 4 ikoko. Vakabva vati ndiye ainge achifanira kuti ange achizoita maid wedu. Akabva atanga kugara pamba pedu achishanda samaid, but ndakabva ndatanga kunotisa kuti musikana uyu anoti kana mukoma vakamboya kumba dzimwe nguva ukamudana unomushaya, then later on paya pekuti mukoma vanenge vabuda ndopaunozomuona manje sometimes achitobuda muspare bedroom make. Saka zvinhu izvi zvakangotanga kungondivhiringidza musoro, but I never suspected kuti Budi nemusikana uyu vainge vava kutorara vose, ende ivo mama ndo vainge vakatoronga dhiri rose. Musikana uyu chaindinetsa ndechekuti kuchechi aisaenda, kuburitswa gedhi aisatendedzwa kubuda gedhi ari oga, aitongobuditsiwa gedhi kana aina mama kana kuti kana ainesu. Ivo mama vaigara vakangoteya zita, vaingogara vakateya ziso ravo paari musikana uyu. Uzonosvika ndava kuona kuti munhu uyu anoratidza kuti ava nenhumbu, because ndakamubata one day achirutsa ari kuseri kwemba, ndokubva avhunduka paya pandakamuona. Ndakabva ndati iwe une nhumbu ka iwe, ndokubva atanga kuchema paya. Mama pavakangonzwa ndichipopota ndiri kuseri kwemba ndichimuti wakamitiswa nani, ndiudze wakamitiswa nani mwana mudiki kudai, wava kutotanga kutoita musikanzwa. Mama vakabva vabuda panze vachipopota, vakandishaudha vakanditi ndinge ndichisiyana naye. Ndikabva ndati boy here zviri kuitika apa. Then mama ndopa vakabva vazotitora ndokubva vazotiudza everything. Uye musikana uyu ainge atoripo, vakangotiti uyu ndiye muroora wenyu. Then vakabva vaexplaina the whole thing kuti ivo vainge vasingadi kuti ivo Budi ava vange vachizosvika pakufa vasinawo kana mwana, nekuda kwekuti vainge vakaroora ngomwa. Takabva tangonzwisisawo kuti shuwa hazviite kuti mukoma vange vachizonzi vafa vasina mwana. Saka uyu mukadzi uyu mukoma nanhasi uno anotochengetwa nevabereki vangu. Ivo mukoma handizivi kuti vanozvifambisa sei, but zvaizvezvi mukoma neuyu musikana uyu wavakatsvakirwa namama vatova nevana vavo vanokwana ivo kuita 4, but naamai guru mwana uya waelder havana kana 1. Secret iyi hakuna vamwe vanhu vanoiziva, it is just a family secret inongozivikanwa nesu nevabereki vedu namukoma nayeyu mukadzi uyu nehama dzemukadzi. But hama dzemukadzi dzinongoziva kuti uyu mukadzi uyu mukadzi mudiki wamukoma iye ari pabarika, ndo vega vanongozviziva izvozvo. Ndiyowo family secret iyi mukoma. My parents did this nekuda kwekuti vakachiva pfuma yaelder mushure mekunge vaona kuti elder ava vangori nevana vasikana chete. Vakaona kuti it was far much better kuti vange vachiisa mukoma vedu, hanzvadzi yedu, pachinzvimbo chekuti kana kuri kuzonzi ava vanhu vakafa ava ivo ndo vanozosara vari in control. But zvine kamwe kakundirwadza so kuti saka let's say zveshuwa kana izvo zvakarongwa nevabereki vangu zvikazoitika kuti ivo mukoma ndo vachazosara vari in control of the businesses, saka chii chichazoitika naye mukoma? Because once ava maelders ava vakanzi vafa, mukoma I'm sure kuti ivo vanenge vava kutofaitirawo kuti vana vavo vavakazvara nemukadzi wavo mudiki vange vachizodyawo ipapo. I don't think kuti it is fair at all. Mama vangu nyaya iyi
havadi kana kunzwa nezvayo, vanogara vachingoti as long as nyaya iyi ikasataurika it means kuti no one is going to know about it. What if ukati tichitaura nyaya iyi uchindibvunza kuti zvandakaita zviri wrong kana kuti zviri right, then iye muroora obva asvika, then what? Saka nyaya iyi haitombotaurwi zvachose. Worst of all pafoni, kana ivo vakangoona sekunge unenge wava kuda kutanga kutaura nyaya iyi, vanotosarudza kukubloga kana kutokukatira foni yako. But it stresses me a lot. Munhu wandine stress naye, mwana uyu waelder amai guru ava ngomwa ava vanondistressa zvisingaiti kuti. Saka what does she feel? Because vatova nemakore akawanda vari mumarriage. This story mukoma yakaitika a very long time ago. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ndo family secret iyo iri kuitikawo mumhuri mavo. Kana kuinewo family secret yamuinayo, please come to my inbox and share with me your own side of the story.